Kumsangano kwa kubvunza ise. Musangano unobvunza kuti aseke. Makabvunzwa mufungi musangano weEaster. Mashofuna basa sari kupiko, basa sari kupiko mufungi. Inge ndakataura ndiwo wakatovaudza kuti gore rina vasiku. Inge ndakataura kuti musangano ndisiya ndisiku yawo. Chiri makatara sanongokudzedza mbai kubvunza ivana. Ndiwo wakatibva kuti the reason asina kuita musangano was vakaisana vega mucommunity. Inini mucommunity navo. List rakabuda mundandisipo palist saka ndaenda musangano uite. Asinaenda masosi. Imi mbondudza imi. Musangano munoendera kuti makapuwa chigaro kana kuti chika kuti chika. Iwe hatidyi nemusangano mba munomuyo. Kuzvine musangano kupi? Iwe. Dai unozoti chi? Ndakazviona last pakabviswa overseer ngomashi. Kubviswa pai? Wakabviswa pachigaro. Chizwa wakabviswa kana yambo basusa. Asi imi maifana abazva handizozvaikuita sekuti tiende musangano. Ndakazviziva zvangu ngati pabviswa overseer ngomashi apa isa hapana chachawana. Ini ndaidya nemusangano cha. Ndivyo unoziyewo wasvika ndine zvinhu zvako izvo dai maingomashi vakatotanga kutipa makapu uyo maingomashi wangu nerudo unozviziyewo dai takatopuwa makapu matisheti akungotokazo mapeza zvako kumaita zvimanapukeni nevana vako but dai tizotika izvo zvititori open for business gore randambodya nemusangano zvemahara kuti iwe ndagara namboa ini ndakamboshanda here handaingodya nemusangano ndaingozoti nguva yemusangano weEaster ndonguva yatinowana mari musajaire lefi yekudaro mufungi ndakareva ndatozviona kuti zvinhu zvikaizvo hazvina katigotikari hazvina kutokuita katigotikari kudiko kwachona katigotikari ndinoona kuti hazvina kunyatsorongwa zvakanaka bhozi nini musangano ndisiya handimo ndandisimo musangano ndaenda musangano kuti hatina kana tisheti kana kapu yatakapiwa zvine basa reizvesizvo iwe mazondaerana handina chandakawana iwe nezoti zvidaita kutowana makapu mapleti dai takapiwa zvinhu zvemusangano gore rino dzizekuda matisheti inoita mari iwe kana mari dzemusangano ndaipiwa inini unzwa vanongodaro zvavo muchechi mune mari takabva nayo chechi yekukare dai izvi takatanga topiwa mari yekufamba ichikokorodza vanhu kuti vanhu vaimurare kuma-all night zvekukokorodza vanhu maitomanikidza vanhu here paisingamanikidza vanhu here ukamanikidza munhu kuti uya kuchechi ane mweya wake unenge wapona ndewangu here ane mweya wake ndeunenge wapona kana babasa asi handizvo zvamukatsamwire zvokuti mungatedze kuenda kumusangano nenyaya izvozvo ndizvozvo ini ndagara unongoziva ndagara ndaingorarama ndiri munhu yaikutongorarama nemusangano takabva kudhara nemusangano tizoti every Easter musangano weEaster dzine zvinenge zvakadzora vasunosoka ndokumbira mufungi chii sei muchida lefi yakapfava hakuzi kupfava taitoshanda taitora chikokorodza vanhu chirara kumaona tipangu kushanda noti maipiwa zvinhu zvese maizviendesa here daidaisaendesa zvese asi zvimwe ndo zvatairarama navo nakusvika dai wakasvika ndine zvinhu zvangu magrosari machichi saka ndozvinokutarisai kushanda izvozvo nenyaya munongoda zvemari vakatipa mvumo yekuti ndifambe ndichikolektawo mari muvanhu ndichiona kuti tibatanidze mari dzemabhasi kuendesa musangano tonoti musangano unenge wakamira sei saka ndozvamaida izvozvo dai pane zvinhu zvazvokuti waita mari waita dama iwe dama kudarika maikureya zvazvokuti anzi maikureya vane dama waitosvika padama ravo pati musangano gore rino ndofunga wakangoona Easter gore rino aiwa babasoso aiwa kana chinjai moyo wenyu mufunga ingoite zvine dama raka handina basa nedama ini unoti maikureya vane dama dama zvavo vanaro asika imimi kakana zvizvo musana zvekuchechika kana makabviswa unoti pachigaro kana kuti pachi hazvina kana nebasa musana maifanira kuenda kumusangano chete todemba overseer ngomashi dai wanga waripo dai tichidya nemusangano izvo kujairaka zvemara maita uri naoverseer ngomashi TV, Henzo TV.